Saka song. But ukuzodzoka batch 2 30 seconds kupinda 30 seconds kupinda 30 seconds kupinda 30 seconds kupinda andini asaka ndiri kutanga na agent wemukuru weMafrica. Check the sound, yes. Do you want to kutanga naye? Yes sir, sim style yeah. Bang. Well I know yeah we mu Africa dada nice. Barkuti usaterere ndarkanda ungekepele vanga vasinga terere tarikota mberere ndapinda semzerere barkuti usaperere varitsa pumchelele takanga ndinyerere sipena ndisetere chiregeta ndinyuture ndorpinda nekandebele barkuti ungatelele ndasobuda mudendere barkuti usaperere tachambisa mbebebe dretsi maraji amisetelemre mnefano setrimanda tika usatendere kuchoka varkuchoka akasheka terata isitabosa blangwa egeta unge love tiri kupeka ngoma ivo vakalika barpatatarikanda ticha kunguruka fila pachino uruka vaticha kano iruka chakunguruka vatacha kudubuka vatacha koromuka urobetano dova pama testimony panketa testimony ndrukita testimony money yes no da plenty money varkuti testimony rokupa plenty money dova pama testimony panketa testimony ndrukita testimony money amine tiro boom is happening live and direct Pano ba Platinum FM Munja yawe live pa Facebook right now. You can check it out on Facebook, and yes, you can follow us on TikTok or Platinum FM Ras Taku. Ras Taku, are you ready? Ready me ready. Are you ready? Ready me ready. Are you ready for this one? Ready me ready. Aizaito. Evening Star. At the morning and the evening star. Simatele kids. Go, you know the thing. Apasudi was thing. Apasudi wa barku city avanti wa king. Pakudi wa tuma mining. Tinongo poketira tine win. Topandavara tita machine. Hansi musa kansi puti imi bamnin. Temi mune tiri pasini yacho. Maso peketa kava ngwechin. Muri leta ibo tuma lexin. Hansi musa kansi puti imi bamnin. Temi mune tiri pasini yacho. Maso peketa kava ngwechin. Pawanda vaku shiti making. Pawanda vaku shiti tivo beta bane bling. Pawanda vaku shiti matati. Pawanda vaku shiti tivo vanoroba tanti. Pawanda vaku shiti making. Pawanda vaku shiti tivo beta bane bling. Pawanda vaku shiti matati. Pawanda vaku shiti tivo vanoroba tanti. Don't fani mangoma. It's happening. Iwora ndati. Fire. Hotter than water in a tiketo. Happening live and direct on our Platinum FM Platinum Vibes. Amunaka katura rije manonzi cash flow. Ano ka manonzi pa sound lab entertainment. And you know the guy, right? I chop pizza guys. Chop pizza guys. We are no pizza. Chuko pizza. Ayo, ndosa Twitter na tasangana. Sama mshita warm up. Yange warm up. Asaka rhythm ushikara pia. More blessings. And then just opinda pa second rhythm. Yeah man. Saka make sure to bucket 20 liters mangoma. Iri paka naka. Ayo, see. Iri paka naka. A Trinky man. This one is for you. Sim style yes. Yeah, big Platinum FM. Take a muninja. Propetano, yeah, we move Africa. Yeah. Tell them say yes, them a Batman, yeah. When me see them there, check the slogan, yes, check the pattern there. Killy, yes, we know in a them boss a shot. Cuff them made the blood clot, we say. Them never know say we are back to the bun, not a fire bend them, yes, I dance, so me run and the real gadan. I know the bad one, so me go like the teacher, ball champion, yeah. Alright then, I no fiction, yeah. Shen, I no benten, check for me one, yeah. Real fireman, we know in a big gun, fireman, they feel no say one blood fire clan, we say. So we burn bada. Icho Maya antidi mirandi kutaurire idi wasona kuti anosimbiswa na takipiki bigwind sakanda mkumbira mabiki kusoti ndiko ratita vana vangu vadiki vanditita kutswa uri mchiki konte upi uyo anokutsukisa pabitsa ndikati wangu dai wambovunza cheats ndiano ndinanganisa nyaya dzemabits but uchi nyaya yacho yazonetsa yekuti takutswa azobuda newspaper yekuti geto yuti wese akumketa patire nyaya yacho yazonetsa yekuti ndaka bukama baby yekuti tezvarava kushiketa ndiri tetsi ona manje kunyepera tumepi kuti ndomudisa hapana chandengoda kukiswa iri indandi boys nyatsotereresa mugoma mikela ndivo vacharipusha
Yo, zip silence. Africa, let me hack it up on top again. Listen up, check this out. Tell them never no self reminder. Check out certain dere go choka bar go choka kasheka. The rata set up was up lang white get on get love to go take and go my ivo bakaleka. Pata rekanda techa kongo kafila pachino guru kabati chakano eruka. Yaman. See. Woo! And the batega. Our corner chi. And the battle was 719945945. You know, 3 o'clock will be bouncing out. But I jarambe chipisa chinongoramba chipisa Platinum FM Munja Yawe Platinum Vibes. Go and check it out on our Facebook Live. Platinum FM Munja Yawe. Kana kwenda pa TikTok. At Chariburi tira ipapa Platinum FM. So is 0719945945. Chimondi so mafire emoji. Ekanoru kutinjonda kazi chino pisa chimwana. Uo voice a star like. Uo voice a fire emoji. Ipa pondupa nega chibatika. Aiwa. Adegani mboisa karika break. To the Mashonaland West #1 radio station, Platinum FM. Don't worry, we got your back. This is Platinum FM. Kuti Munzwa Yawe. Munguva yekurwa mangoma nokuti ndizvoka zvatavinga. Hapana zvimwe. Hapana zvimwe ndasi. Trinky. Sister. Are you ready? Ready, we are ready. Are you ready for this more one? More than ready, we are Asaka ready. Pantoda kumbotsvaga hardcore. More blessings. Timbotangane kurova iroro. More blessings. Akuti iro ngoma ya. Urobetano. Alright. Nasina kusema rules. Rules and laws. It's also ngoma. Saka pangoma. Arisunzwika. Sketcha. Alright, tinoita plan nokurumbidza. Tikurova ngoma. Uyorova ngoma. Ndisingazive kuti toita 2 minutes dzesere. Kana kuti 30 seconds. Topinda pachini. Cause toda kunya freestyle unofana kurohwa chashu. Yeah man. Saka you muri ready for chichi apa. Pa 2 minutes pariko. 2 minutes iripo era. Bo. Saka song. Patukuzodzoka page 2 30 seconds kupinda 30 seconds kupinda 30 seconds kupinda 30 seconds kupinda andini asaka ndiri kutangana agent wemukuru wemuAfrica. Check the sound, yes. Ndiyo ndiri kutangana. Yes, sim style, yeah. Bang. Well I know, yeah, wemuAfrica dada nice. Barkuti usaterere ndarkanda ungekepele vanga vasinga terere tariko tamberere ndapinda semzerere barkuti usaperere varitsa pumchelele ndakanga ndinyerere sipena ndisetere chiregedza ndinyuture ndorpinda nekandebele barkuti ungatelele ndasobuda mudendere barkuti usaperere tachambisa mbeveve dresimaraji amisetelemde mnepanosetrimanda teka usatendere kuchoka varkuchoka akasheka tirataisi tabusa blangwa egeta unge love tiri kupeka ngoma ivo vakalika varipatatarikanda tichakunguruka fila pachino uruka vati chakano iruka chakunguruka vata chakudubuka vata chakoromuka urobetano dova pama testimony panketa testimony ndrikita testimony yes ndoda plenty money varkuti testimony rokupa plenty money dova pama testimony panketa testimony ndrikita testimony amine tiro boom is happening live and direct part of our Platinum FM Munja Yawe live by Facebook right now. You can check it out on Facebook, and yes, you can follow us on TikTok or Platinum FM Ras Taku. And Ras Taku, are you ready? Me ready. Are you ready? Me ready. Are you ready for this one? Ready. Evening Star. At the morning and the evening star. Simatele kids. Go, you know the thing. Apasudi was thing. Apasudi wa barku city avanti wa king. Bakudi wa tuma mining. Tinongo poketira tine win. Topandavara tita machine. Hansi musa kansi futi imi bamnin. Timi mune tiri pasini yacho. Maso peke takava ngechin. Muri leta ibo tuma lexin. Hansi musa kansi futi imi bamnin. Timi mune tiri pasini yacho. Maso peke takava ngechin. Pawanda vaku shiti making. Pawanda vaku shiti tivo beta bane bling. Pawanda vaku shiti matati. Pawanda vaku shiti tivo banoro tanti. Pawanda vaku shiti making. Pawanda vaku shiti tivo beta bane bling. Pawanda vaku shiti matati. Pawanda vaku shiti tivo banoro tanti.
Tombeni mangoma. It's happening. Ihora ndati. Woo! Fire! Hotter than water in a tiketo. Happening live and direct on our Platinum FM Platinum Vibes. Amunaka gadzira rijema nonzi ye cash flow. Anoani kamba nonzi pa sound label entertainment. You know the guy, right? Achopisa guys. Chopisa guys. Uyanopisa. Chukupisa ichi. Aiwa ndosa Twitter kana tasangana. Sama mshita warm up. Yanga warm up. Asaka bata dongoro. Minute but same rhythm uchikarapera. More blessings. And then chozopinda pa second rhythm. Yeah man. Saka make sure to bucket 20 liters yemangoma. Iri pakanaka ere. Aiwa si. Iri pakanaka ere. A Trinky man. This one is for you. Sim style yes. Yeah, big up Platinum FM. Take muninja. Propeta no, yeah, we move Africa. Yeah. Tell them say yes, them a Batman, yeah. When me see them there, check this slogan, yes, check the pattern there. Killy, yes, we know inna them boss a shot. Cuff them make the blood clot, me say. Them never know say we are back to the bone, not a fire bend them, yes, I dance so me run and the real gadan. I know the bad one, so me go like the teacher, ball champion, yeah. Alright then, I no fiction, yeah. Shen, I no benten, check for me one, yeah. Real fireman, we know inna be a gun, kaya man, def you know say one blood fire clan, me say. So we burn bada. Maya antidi mirandi kutaurire idi washona kuti anosimbiswa na takipiki bigwindo saka ndankumbira mabiki kusoti ndigoratidza vana vangu vadiki vanditi takudzwa uri mchiki konte upi uyo anokutsukisa pabhidza ndikati wangu dai wambobvunza chitsi ndiye anondinanganisa nyaya dzemabhidzi but uchi nyaya yacho yazonetsa yekuti takudzwa azobuda munewspaper yekuti getoyuti wese akumuketa patire nyaya yacho yazonetsa yekuti ndakabuka mabhebhi yekuti tezvarava kushiketa ndiri dedzi ona manje kunyepera tumepi kuti ndomudisa hapana chandengoda kukiswa iri indandi boys nyatsotereresa mugoma mikela ndivo vacharipusha. Yo, zip silence. Africa, let me hack it up on top again. Listen up, check this out. Tell them never know so tremanda check out satendere go choka bar go choka kasheka. The rata set up was a blank white get on get love trigo peka ngoma ivo bakaleka. Apataka rekanda techa kongo kafila pachino guru kabati chaka no eruka. Yaman. See. Woo! Andibateka awurikona chi andibati pa 0719945945 you know 3 o'clock will be bouncing out but achirambe chichipisa chinongoramba chichipisa Platinum FM munja yawo Platinum Vibes go and check it out on our Facebook live Platinum FM munja yawo kana kwenda pa TikTok atichariburitsira ipa pa Platinum FM so is 0719945945 chimbondiso mafire emoji ekana uri kuti ndondakadzi chinopisa chimwana wo voice star like wo voice fire emoji ipapo ndo panenga chibatika aiwa aregani mboisa karika break to the Mashonaland West #1 radio station, Platinum FM. We move Africa. Trinky man. Yes, yeah. Masana life wangwe boxen in good direction wangwa is fiction kuti utengezeni kana mota Jackson ano funny king man let me explain it mutirira chopaka iparasta imi marasta ndati disaster promacha akuna level no ya faster imi marasta yeah mutirira chopaka iparasta imi marasta ndati disaster promacha akuna level no ya fa check me no there me one yeah. So me tell them so, yeah, right na chiti chatting that trim kati kwindi sekore makwati ndati futi sate se face pata shagi and diskuti tora wako asinini ndati varkuti ndenge ame red bareta brisa puti njombondo wangu mapareta vakuti ndirizi biki namba denominator highest common factor wangu sese numareta vakuti ndenge ame red bare panga jack chan yes prima trendsetter rata iseta bosa blangwa getange love triku peka ngoma ivo vakaleka well mutirira tupaka Rasta, imi marasta ndati disaster uruwacha akuna level no uya faster let me in again no man listen this one
Oh, what Ras Taku, you ready? Ready? You ready now? Apinda tinzwe chingoma. Maimwana mune yefi puti ende makatakura yefi chuti onarna kofuti ya mosi black orachi Vunza saitaura aisafunga kuti ndinoshaura manje boys akatozokaura pageto akadena ntimpa ndechake zviye zvekuzviti ntimpa but akatamba netsotsi kulinga nemakefa nanatsano nanashoti uyu ezviti anovhara mashoti but akanzi blow ndikati manje so zvamatotanga faiti musina maoko uyu akapa rowa uyu akapa rowa uyu kufamba achi kumampawa kusaisa vanhu nekuti hanzi muwashtawa uyu akapa rowa uyu akapa rowa uyu kufamba achi kumampawa kusaisa vanhu nekuti hanzi muwashtawa right chinzo ndichi pinda mpawa aingosesa munhu wesachiti washtawa but akasesa mchawa akanzi salamu alaikum akapusa mpawa Trinky Prophetana say check this sound yeah we move Africa yeah the ninjas we move Africa yeah Jonda we move Africa let me in tell them never no set reminder take out satindiri kuchoka yakasheka rata iseta bosa blong way get on get love tiri kubeka ngoma ivo vaka so me tell them no say barikuti tsaputika tiri kubuda pamsika barikuti chakubika ndo vaiti chostika ingavaiseka nepese pataishika nasi vati yetendi mukuru we mu Africa tomboti zvaendwa naika tomboti ndazolinga misisi malaika tomboti ndapfeka naika tomboti vanhu vese vari kundilaika tomboti hauna nyaya apa uchitotaura imbopagaya tomboti ndazopinda mutona tomboti ndasvika ipapo ndichilinga nchonatatu varikuti tsaputika tiri kubuda pamsika varikuti chakubika ndovaiti chostika aingavaiseka nepese pataisvika nasi vati yetendi mukuru wemuafrica vari mataktiki andova taktika vari kushamsika dhiri rakaplastika iri kutambika vari kuti chikasika vari kuzhamba nelisrop cho vamwe vedu vari kukomwa kakusaziva kuti vamwe vedu vari kutsomwa tsamtsom pamwe nezvitoma hatisunyazoziva mepi inguva shoma iko zvinova nezvipi handivaimboti ndiri kayuti saka pfupi iko zvinofunge vane zvipi pandakatoti zvipi vakabva vati zipi ndakabva ndangobvisira zibhesi ndobva ndavasimudzira chest you can western test nekuti zvimwe zvacho zvipi zvacho pasini yacho hasiziva hasukete kana vanhu vacho Robetano, check this and let me take it from top, yeah. So me tell them no, yes, them a bad man, yes. Platinum vibes. Ndoita seko ndikuta shauti ndodiko ngoma dzapera here ngoma dzakawanda sister ngoma dzapera here asaka todzoka rekutanga anything rekutanga mavotes takuruti mwangukuwa chiro aya mukomana ready sister timabirita space dinner chero zinakona atakutongorovera kuenda kapa because it's exactly 11 minutes to 3 o'clock ndakusiya pa the PT78 drive on top yeah man simsai let me in again me go and ready yeah man we mu Africa yeah zvino zvacho zviri simple kana uchida bebe wangu lena remadhimpu ingotsvaga ari simple anokuti kateti huyai mumborova ingotsvaga wako anokuda wako anoziva kuti wakubuda wako anoziva wakubuda wako anoziva wakubuda wangu pane chakanaka ziva vavengi ihopo umwe ushamwari ndewekurova topo anofara kuona utsikiti togo masecrets achinolikisa kupopo pandinoshingirira kuita sajopo umwe achida kuti ndife ndiri chikoropo kurwadziwa njonda angotenga koko kana kunzi ninja ari patopo godorawo vakafa vachamuka chipoko rashuwa kuti ndinzi ndamanya muloko ngoma dzarira harare kubata mutoko karibhabhula wayo varibata shoko vadhiniwa pandofamba ndotorwa mafoto vamwe vachiti yechendisainai oto vachitivharira nekuti tichapaita here something tichapafara here bamnin kuna alaini takangoisa africa prayer ndobva ndaipusha forward like trolico alanoziva vakanditika delegeti usatambe dziva wegonozviziva matambudziko akatomboplowaaurobeka check the silent pattern ndiri pa baseline ndiri pabasa unaina playtime well
But usasiye pattern nengendri permission. Tell them not say well enough to the time. Ngiri kushana ndina time. Ngiri baba saura ina playtime. Well, tactic nenge checha nengendri permission. Tell them not say well. Harandisi wiki kana kubare makatazo misa tikibiki. Musuka mot muno misa jaya apa machisa makataza kubara kudara. Dineka right ke tangwe anti mandi tangwe santimi anti mandi kanzira imindi neka right ke tangwe anti mandi tangwe santimi anti mandi kanzira imindi neka right ke tangwe nda kanda ungeke pele vanga vasinga terere tari kutamberere nda pinda semserere varkuti usaperere varitsa pumshelelele nda kanga ndinyerere zipena ndisetere tiregeza ndinyuture nda pinda neka ndebele varkuti ungatelele nda zobuda mudendere varkuti usaperere tachambisa mbeveve trasimareji. Hey girl, can you turn up the light? Amune zinu siri kubaka na mama sita. Tiwe iri signorita uri kushika tanzi weta kutiriko kika. Turuenda kufaina anonziye Trinky man and Ras Taku avanga vaineni pano pa Platinum FM Platinum Vibes. Usaka mjana umire ko ndakatogara pasi ndobva nditira asi batanidza masasi kutaka kunge skati kuimba kunge kati mukwende kunge zati iwe mukwende kunge tatli. Imagine wotumanisa mababy 10. Imagine una chivoisi chekwa 10. Imagine uchisviti ndiwe tati. Imagine uchisviti unorova ntanti. Imagine wakasimba kunge lasi. Imagine uchitoti vamwe vari lesi. Imagine vamwe vari busy. Imagine vari busy kwa Tell them no se kupinda ndakalota ndakakwidza malepo mamero kuzvimba sevabaiwa depo vamwe vari busy kuti tsoma madeko chinangwa chiri chekuda kuvhiringidza lepo wangu ndiri wajaja ndisi wadepo pawa rakawedzera misai marepo pamberi pevavenge mogadzika tepo vamwe pakutanga wane vaitidhonzera kepo. Unondiita geri unondiita taiti pane vamwe unota ndisi raiti ndikati bo wakuti ndiri aikunge saiti kahandi Batman kava ende kusaiti watipa kuti andipe kuchikuti watipa kuti andipe kuchikuti azosara ndenge ndiri mubendekete kuvapa imwe kete ndakara handinete avandikete ndinopika makeke kungondisiya chete kungoti bherengende nzwa mufananidzo zvaita umbiridzo pakina vakiridzo isa mucherechedzo asi chidzidzo chiri pavaraidzo kuremekedza vanoti idzi ndidzo. Sawira wangu uri seisei inini bobadni afunge meni kodai wambotenga kana 10 dzarova 1 ndambobvisa sopa makuseni handisi kuti ndiri fadha 10 ndichakuudza zvakawanda ndapinda mu10 kuti ichiti pulo woi aiwa hoda danota ina tiketo Platinum FM munja yao mabilivisa manimi munoridza manimi are representing Winyane Mpata mashoko ekupesira ya inini hangu satringi mandinongotendao vese vari kutitsigira patiktok murambe makadaro simbisai sistrani nchonda kuti zviende kumberi nevese vanomira nesu rambai mune moyo wamunawo mageto youth yaman stay clean live clean yaman say no to drugs simiasetrasmoman janosa ninjas maninja maona chii turikuti ngasei madrugs gagare kure nemadrugs tobva tanoti pandiri ipapo paivepo vanonditi dofo asi ndichiripo kuzvida kusazvida asi ndizvo zviripo mwari vakandiisa pano ndine chipo yaman turikuramba ndiripo. Pick up Kepler, the baddest yaman, my producer, all of them producers out of my stress. I say the Ninjas family, large up me brother to the fullest, to the world, Platinum FM, me say. Thank you so much. And chida kupa kutenda kune vakomana vari kukupai nguva yekutoona kugadzira ngoma Michaela exclusive and cash flow andidzo ngoma dzanga tichifamba nadzo panapa ndozoti ngoma dzacho atisi kuzoenda kunorova maridhimu ekuharare isi tinawo munomu tiri kumabereka. Follow us on our Facebook page inonzi Platinum FM, X and Instagram Platinum FM ZW, and subscribe to our YouTube channel inonzi Platinum FM Digital and TikTok. Enda pa TikTok uno like uno follower and ndipo pane Platinum Vibes zacho nekuzara kwadzene ina 94.5 kareba 103.4 Karoi and 102.3 and muno unchiro ini ndinonzi Njonda Kadzeka Paspezo. I came from West, I am the best above the rest. Follow me on my Facebook page inonzi Njonda Kadzeka Paspezo and TikTok.